Tinokudokezai mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rechimakumi noribodzi mwedzi uno waZvita. Jobho Sikhala abenuka nyasi kudaro kuti mhosva kwanga ari kukumbira kuti apuwe bhero. Mutongi Samero Deme aribe kupa mutongo wache ati ari kuda kumbotora mazuva okuti atetekere nokureketa nokuona pokare zvakamboreketeka panyaya yemutongo yaipuwa yokuti Jobho Sikhala anyimiwe bhero. Rekai tigoone kuti zvine chazvichaburitsa chere kana kuti panenge paribe. Ipapa gweta raJobho Sikhalaro tabani aita kuita kubudirwa chaiko, ari kuita useza hwache achireketa kuti zviri kuitirwa Jobho Sikhala zviribe nomutemo pokare kuti zviri kutoshora kodzero dzache. Rekai tione kuti achapuwa chere bheroro kana kuti paribe chichaitika. Apa tiri kuziva ba kuti mutongoyo uchapuwa rini pakaita kunyangariwa. Ipapa bato roTriple-C raenda mberi padande mutande richisenzesa #FreeWiwa kuti waratidze kuvanhu wese pasi rese wonyika dzakasiyana-siyana womasangano akasiyana-siyana ari pasi rese kusanganisira warimo muSouth Africa ndo zvaita kuti zviite kurumbira. Nyasi wadoka wari kuona padande mutande #FreeWiwa ainge iri kuramba ichitekeshera iri kutoreketewa nezvayo zuva nenguva dzese. Tiri kuramba tichivatenda tichishuvira kuti zviburitse chinhu zviite kuti Jobho Sikhala aburitsiwewo mujere. Ipapa ano mazuva anosvika 190 days pachirungu arimo mujere, ahui kutongiwa, hui kubatiwa nomhosva, hui kuitirwa chino pakaita kunyangariwa chaiko. Idirekai tirambe takaringa kuona. Wozera wafadza wazhinji nyasi pawareketa kuti mapfuta odzimotika yakuderera mutengo mbichana. Ipapa kwai peturu iri kudzika kuenda padhora ribodzi nomasendi 40 ekuAmerica, $1.48 pachirungu, kana kuti yomunyika churu chibodzi noribodzi nomasendi 12 $1,001.12 pachirungu. Dhiziri raderera pokare izvezvi rakutengesiwa nodhora ribodzi nomasendi 62 $1.62 pachirungu, kana kuti yomunyika inenge iri churu chibodzi $40 anomasendi 4 $1,094.04 mari yomunyika pachirungu. Ipapa kwai muto wonzimbe uri kuisiwa mupeturumo waderedziwa kuenda pazvikamu 5 kubva muzana. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei izvozvi, asi tiri kuramba tichindotenda kuti zvine nana hasa ari nani humwe bana hwii. Mhuri kwai dzinosvika mazvuru 3 chaidzo dzakatoita kuringana izvezvi nokudzingiwa kupurazirirwa ari kuChegutu kuda kuisiwa mugodhi noimwe kambani yakanzi Global Platinum. Pakaita kunyangariwa ipapa wazhinji wari kuita kusaya kuti woita sei nokutoti ivhuri wakaripuwa panguva yekupuwa vanhu ivhu iya hui kuziva kuti vachazoda kubisiwa pokare. Izvi zvakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takaringa kuona ipapa kuti zvinopera sei. Wazhinji wari kuringa waribe kufara nazvo. Ipapa inonzi Zimbabwe Land and Agrarian Network wari kuramba wakaringa kuti izvi zvida kumboitika. Watoreketa kuti wane magweta waisapa kuti agare akanhadzirira chaiko kuenda kumatarodzi mhosva kuti wagomise mutsepwede ida kuitiwa nehurumende iyi. Idi itori mutsepwede chaiyo nokutoti zvisvinuba izvozvi. Mapurisa atifadza nyasi paareketa kuti ari kuferefeta agonzi ndiye mukuru pachikoro chomurwira chopuraimari kwaGutu kuGokwe. Ipapa tatomirira kuona kuti zvii zvichaitika nokuti watsanwa wane mapikicha mazhinji ari kuburika padande mutande wakaita kuita zvisirizvo kuwapwere. Tiri kuramba tichivimba kuti mapurisa achakasika awabata kuti zviite zvakanaka. Idi mapikicha iwayo basi anofanira kuti awaise mujere, zvikatozoburika kuti wakaita zvimwe pawapwerewa aiwa ngawabva wapfikiwe waite kuchekiwa kana zvitobvira kuti zviva zvapera wagare wasingazivi pokare kuita kusikinya tukono kwakadaro. Idi zvakaita kunyangariwa chaiko, taita kurwadziwa. Hurumende yazobvuma pokare nyasi kuti idi yakubenutsa makombi ayo kamutemo kochimbi-chimbi kochi213 kogore rino
kaareketaiko kuti makombi akubvumidziwa kuti achiitande kutakura vanhu zviri pamutemo asinei basa anozupuko kana ani nani. Izvi zvakanakisa, izvi toramba tichizvitenda. Dai zvatoita kuenderera mberi chaiko zvizhinji watobisa iyo mitemo imwe yawakaisa yodziwa mupengo iyi. Ipapa wakunenedzera pokare kuti kwaidziwa mupengo rakukwira ende riri kugwarasha vanhu pokare. Imiwei munotoona kutoti wakuru wanoramba wachida unoramba wakaita kupfanya vanhu basi uyi kutakanyurawo vanhu vachisununguka. Rekai tigoringa kuti zvichapera sei ipapa. Kwai zuva ro20 mwedzi uno inenge itori holiday kuteedzera zvakareketeka pamutemo unoringana zvemaholide. Vanhu gorambai makabatirira ipapo muchiziva nokungwisisa zvinenge zvichiitika. Ipapa kwai nobepa nhau reHerald kwai wakuru wehurumende wamunangarwa waagotoreketayo kuti wachaisa kuti vanhu wari pamujandirere wagopuwe kabhonasi. Ipapa tiribe kunyepiwa kuti kabhonasi ko kamari iko kavari kuda kupuwa, asi kwai munhu wese ari pamujandirere anokona kupuwa kabhonasi kakariko mayusa. Rekai tirambe takaringa kuona kuti kachapinda rini tigonyepiwa newanenge wakaboya. Kana hama dzenyu dzakaboyawo aiwa gowanyepai watinyepe kuti waboya mari inenge iri kureketiwayo, tinenge tichizokunyepai kuti inenge iri mari kana tainyepiwa. Wamwe wari muSouth Africa wekuZimbabwe wari kuita kupunzumurika nzero kureketa kuno kubva nozuro uno pagoreketiwa naFikile Mbalula kuti iye bato rachero ANC riri kuringa kuti roita sei kuti rirambe rakatsigira bato roZANU-PF pabodzi poono kudanidzira kuti zvirango zvoupfumi zvibisiwe. Rekai tigoona ipapa kuti zvinenge zvimbopera sei, nokuti vazhinji wanga wari kutoringira kutoti kana ANC ikange yafinhiwawo ndo inokwanisa kutoita kuti kuZimbabwe kubatsirike kuita zviri nani, asi panenge paribe chiri kumuka ipapa. Rekai tigoringa kwazvinoperera. Wamwe muguta roHarare wadoka waita kuita kutsvomwa kureketa kuno. Ipapa kwai wanodzimura moto fire brigade wanga wari kundotenderera nodzimotika dzinodzimura motodzo, asi wari kuita basa rekudzimura moto, asi kwai wanga wari kutoteera mumastoromo kuti kwai muribe chinodzimura moto chinonzi pachirungu fire extinguisher chiya. Imiwei idi kunyika kwedu tiribe kana zororo. Kwai ipapa vanhu vazhinji vanga vari kundopuwa choupenzi, wamwe watobhadharisiwa mari inoita $50 chaiwo kuAmerica ndo choupenzi panhau idzi. Imimi zvakaita kunyangariwa. Rekai tioneiko zvinoperera, asi kangomakariritse aiwa tinoziva kanoparuka. Heno kuti iyo wakuru weguta wari kuziziva chere kuti ndo zviri kuitika ende wari kumbotii nazvo, nekuti zvisvinuba izvi. Rekai tirambe takaringa tichakunyepai kuti wapindura. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese. Mapurisa okuTswane agoita kufara izvezvi achireketa kuti kwai abata vanhu vangwaino zvinodhaka zvingabvumiwe pamutemo zvinoita mari yomuSouth Africa zviuru 500,000 500,000 pachirungu. Pakaita kunyangariwa kani ipapa. Rekai tigoona kuti ichapera sei, asi tiri kufara kuti wakona kuzvibata izvozvi. Nyasi kuMarawi kwaina wachakwera ringe riri zuva rokunamata kuti yawe anunure nyika yoMarawi. Idi zvakaita kuoma, wamwe wagoringa wagotoseka utoti konai wakuru wachita muembe wakadari kuita kushinha chaiko, nokutoti ipapa iwo wari kuziva hawo kuti ndiwo wari kuita kusikinya tokono wachiisa vanhu zvochiziva zvochikamarizmu zvawozvo, asi wari kuda kuti yawe apindire. Heno kuti wada kuti yawe apindire pakudii ipapa, izvo zvinhu zvawanokwanisa kundonhadzirisa nokuchinja wegani zvichibva zvaita zvakanaka. Mumwe waimbi wekuZambia anomukurumbira chaizvo anonzi Pirato kwai aitiwa munyori mukuru mubazi rozvochidiki nomitambo nomadhirama. Tiri kuramba tichimutenda, tiri mushwira tusvinu tigoona kuti anoita tusvinu chere kana ikweyo. Ndo vamwe vanhu wakaimba dzimbo dzakazosenzesiwa kumutsa vanhu kuti wareke kuwaraihwa nokuti wabise pokare iwo waEdgar Chagwa Lungu. Toramba tichitenda kugona kwacheku. KuBritain kuruda kuvhiringika izvezvi, idi zvakaita kunyangariwa. Idi mukaona izvezvi wari kuramba wachikumbira kuti vanhu uyai musenze ino, idi wakaita kutinyiwa izvezvi, nokutoti ipapa
kwai vanhu vanosenza mukutakura varwere nodzimotika dzevarwere dziya maambulenzi, kwai ipapa wakutopinda pakuramwa mabasa apa England noWales kwese waribeku kana wabodzi wari kusenza, kwai wanenge wari kundomirira kuti wada kupfa basi ndo wanotakura, asi vamwe vese wanenge wari kundoti ndarwarawo zvekuda kutakurwa pese pese. Kunenge kuribe pakaita kunyangariwa. Iko kuBritain pokare bhangi rekuBritain ronyasi ragoburika riri kureketa kuti raburitsai iyo mari inousuhwa yeCharles wechitatu uyu, rekai tione kuti inenge ichita sei, asi kwai ichazotanda kusenza pakati pogore ra2024. Tinoramba takaringa iko inenge ichienda kuti inenge ichiri kusenza zvisvinu chere kana kuti inenge yatoperawo basa idi zvakaita kuoma, asi toramba tichitenda kuita kwawoko. Tiringadzo mutambo nhandere yekutambirwa mutambo wekiriketi noSouth Africa noAustralia yanzi kwai kuti isvinuba ipapa kwatopuwa choupenziwo kuAustraliawo nonyaya yenhandare iyi. Dai kuri kweduno wari kuita kuita kupaumba chaiko kureketa reketako, asi nekuti zviri kwawo wari kundoita kawerewere, asi tazvireketa isu tiribe chokushama. Nyaya iri kurwadza vazhinji, nyaya yekugumisira yedu yekukinya ipapa wari kumhanyawo kukinya wanouya noseza hwaye wokumhanyawo waringa wakuvhiringika ipapa. Heno kuti hurumende yavo yange iri kuzviziva chere kana kuti paribe anga achizviziva wachindoita kawerewere, wari kundobatiwa kuti wari kuita basa rekutora zvinodhaka zvisingabvumiwe zvinoita kuti waingidzire kumhanya kwavo. Unotosaya kuti konai vanhu vava vachiita kupusa kwakadari apa wagara wanokona kumhanya kare, heno kuti izvo zvinodhaka zvowanga wakuzvitorerei. Ticharamba takaringa iko inoperera, asi panokona kuita manyongori chaiwo zvakaita kunyangariwa. Tiri ipapo zvedu mabuja, regai kwanyasi tigonye. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.